ngozi kwamasomera unoshaya kuti ichapera rini. Doreen Masomera atuka Evangelist Chipangura achishandisa akaunti yakanzi Fungai Mutisi, asi hazvina kuzopera mushe nekuti vachipangura vabva vati vachaprotecta mhuri yavo, vatsvaka 5,000 rand inogona kungovashandira zvakanaka. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Doreen abva atongoisa akati ndatovhura kesi yekuti ndathreatenewa uye upenyu hwangu hahusisiri safe against vachipangura. So akacreata account ghost inonzi Fungai Mutisi and anoramba achituka sister yake. Ari kuti iye reason yacho ndeyekuti vakamuvhara 800 rand uye akavaodhesera mabhurongo asi mari dzake hadzina kuzobatana. So ghost yakacreatewa pakadaniwa Queen of Peace vakabvunzurudzwa nyaya iyi kuti munoziva here this account yakanzi Fungai Mutisi. Vakati ivo vakasiyana neaccount yakanzi Fungai Mutisi, haisi yavo, ivo vanoshandisa Queen of Peace nedzimwe account dzakadaro. This is a new account, it is actually a ghost account. Zvimwe zvinonyorwapo zvinonyadzisa, chero muromo wangu unorema kuti ndizvitaure. Naiwe Deborah Chipangura, chakuverengerai zviri izvi zvacho. Masomera washayawo Vaseline ekuzora face here, indava kumeso kuumbuka kudaro. Chizora chero mafuta epaprotector plus zvawo upenye. Udza Keti akutumire mari yeVaserina. Okay, Deborah Masomera akaudza sisi kuti musaposte video rangu ndichitamba kubhawa. Ndokumbirawo usape mama mavhidhiyo aya vanongomakanda papage. Haachaitewo kaveduwe ndava mufundisi. Zvakare ndokunyora Evangelist Chipangura justice for nhumbu yamakanika. Tazvinzwa kuti chinhu chenyu chinoita segwatakwata remasadza asi nhumbu tinoida. Ndokunyora zvakare Deborah Chipangura akadyiwa chiro chake neJohn yese, iko zvino chakurembuka masadza, akutizira kuchechi kutsvaga kuti avigwe zvakanaka achipema mari dzematomato. Okay, so Queen of Peace vakabva vangonyorera that ghost vachibva vatega Evangelist Chipangura vakati ane bhora ndiye anomakwa, usamire, let God fight for you, iwe haurwi nenyama, Mwari will fight for you, sending love and hugs. Ndokunyora zvakare nhaiwe Keti, haugone kukorobha marutsi ako wega here kana kuwacha nduve dzako dzine ropa resick drop, uri kuwachisa shami, ndizvo zvawakamutorera. So paakatanga kutaura zvinhu zvaKeti naShami zvakabva zvangoita clear kuti ghost iri nderani. Ndokubva vataura zvakare kuti vana vaEvangelist tumahure kurai muendeswe kumagreen pastures naKeti munobatsira Shami kugeza Domza naKaden nekuwacha nduwe dzamama Keti. So munhu akaramba achiratidza kutaura mamashoko asingataurwi chero naDeborah Chipangura. Nyaya dzemaprivate parts anongokandiwa sekudaro. Guys, ndobva bamunini vaita reach out vakati maiguru chiregai kudaro veduwe nekuti hazvizofambi zvakanaka. Musarambe muchitaura zvevana vangu nekuti ndinogona kungosvika paSouth Africa since pari pedyo. Inini handidi munhu anotanga zvevana vangu. Saka vataura from a point of anger kuti maiguru 5,000 rand tainotoziya madhira anoitwa muSouth Africa, ndogona kungotumira vanhu kuti vadini vaite zvavanoita. So abva angotora that screenshot ne-screen grab of the conversation achibva posta papage rake Doreen, ndokuti anovhurisa case yekuthreatenwa uye life yake haisiri safe. Anganyora zvakare akati nyangwe muchiti ndotaurisa ndandirizii zvangu, karume kanopfeka tutirauzi twema7 to 8 years aka kazondituka kuWhatsApp kundipuma ghost kuti anoda kundipfurisa ne5,000 rand. Ndiri kuyako kuZimbabwe, makandinyudza 800 US round muchiti chimuchato chenyu hachina futo, mukahodheswa zvibhurongo, mukanyura, mukaramba nemari yangu. Unowana 5,000 rand yekundiurayisa, ko yangu neyamadhuve yamakandinyudza.
yemikando. Toda kuona anosungwa. Wakaba masafety shoe amagaya akawandisa. Pawainyepera upasta kwamagaya kambavha. Ningirikiri yamai vako yakaora nemukondomera iwe tsadzwa chipangura. Hamuna kundidetembera kuti ndiuye kuchimuchato chene neBMW yangu iyo uchiti hamuna mota inokutakurai. Ndikarara rodhi yese ndichidhiraivha ndega. Simba aiziva uroyi hwenyu akaramba. Kana pamuchato chako haana kumbogara auya. Mudzoserai mari yake yamakamunyudza. Iwe waitondichiva uchiti ndogeza kudarika chembere yako inokutuma kuroya imbwa. Saka aya ndo mashoko aDoreen kuna Evangelist Chipangura. Sisi vake havadi zvenoise zvachose. Munhu anoita zvevhangeri rake. Vane chechi yavanoenda handimufundise ndiEvangelist. Havapindi nyaya dzakadai so idzi. Hazvina kuvabata mushe. Ndokuchema mhere hombe. Ndokufonera sesiketi. Vakati ndoitawo sei nemwana wekumba kwenyu anonzi Doreen. Ari kutaura zvinhu zvakaipa pamusoro pangu. Aitocreata territory ghost. Sisiketina havana kuzombomira. Vabva vangoti aiwa kaDoreen watambira kunonyudza. Hauregi here mwana mudiki kwauri. I'm coming live in 1 hour. Bronco, stay clearance. Leave gotora baba vangu alone. Muroi. Deborah and husband are graduates. Iwe no chikoro haunyare kurwa nemwana wa 93. Sit down. Ndinokupeta tsetse fly. Evangelist D Chipangura, don't worry nemunhu uyu. Stand strong for a little girls. Iyi mhepo iyi is up to destroy everyone. I love you. So vabva vamuashuwa kuti vachamurwira. Doreen ndokuti zvaizvezvi ndiri kutoda muroyi wemhanza. Handizi mazepe wawakutongesa. I am coming. Ava ndoba mudiki vako chigure chandaivhurisa mabhotoro edoro kuZimbabwe. Unondipeta mumusoro mako kwete pafeya. Wakambopeta hani? I was quiet ukati ndakutya. Live na 7 p.m. neniwo ndiri kupindira. Ameno acharuza panyaya iyi. Manetizens arwadziwa ndokuti sori zvenyu pasadebyo vatinoda tese semhuri yeZimbabwe. Mwari vakakuwanirai nyasha. Satani akuda kukudzorerai mumadhaka. Please musatombo give up. Isu takutotendeukawo nekuda kwenyu mufunge. Motoshinga chaiko ndo yacho yekuzvarirwa muzvigure. Anyway, it's very unfortunate kuti munhu hausarudzi mhuri yekubarirwa.